Hello Mike. Kuri sei? Atopedza zvangu kugadzirisa chorus yesong yangu. Andakudza kuti ndiri kuda kureleasa song. Ndiri kuda kuita collabo naRihanna. Rihanna chai chaiye Rihanna celebrity. Rihanna anoimba uya. Kuna na Rihanna vanganiko nhai Mike? Iyeye. Andaza nei kuimba neni? Apa uda ngondidzikisira chete kuti nandikwanisi kuimba naRihanna ini. Ndakataura naye paFacebook. Fake account. Haisi fake account because patori nemapictures ake. Ndoziva zvangu kuti problem yemuda ngototora soti yeye vasikana vekugokwe havana zvavanoziva vana. Tinotozivawo sha hapana fake account because tori nemapictures ake. Eh, da kubudisa inonzi chii? Da kuimba is the song yezimdanzo. Da kureleasa song inonzi kwatakabva ndokure. Kwatinoenda ndokwatakabva. Takatotaurirana akatoti ari kuuya kuno kuZimbabwe. Haisi fake account nhai Mike handiti ndizvo zvandiri kutaura here ndakatoona mune, mune mapictures ake plus anotadza nei kuimba shona akamboimba wani shona hauzivi song yaRihanna yeshona iwe song yaingoimbiwa chero nechanana chero nechana chichangozvarwa song iyoyo yaingoimbiwa yeshona yaRihanna hauizivi oh, vana Mike tokuzivai kuti munoda kuita kunge munoziva but pasina zvamunoziva ah, hauzivi song yaRihanna yeshona iwe yekuti gwekwe iyai gwekwe Hauizivi ka? Ya ndo problem yako. Iwe uda kuzvitora kunge unoziva zvinhu but hauna zvaunoziva. Isu tinenge tichitozivawo. Problem ungoti hee nokuti vasikana vekugokwe vasikana vekugokwe. Yekuti gwekwe kwe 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 kwe. Manje uri kuseke ipapa. Chii chanyanya kusekesa? Haa iwe kune chirungu chakadaro ufunga kuti ndakapusa. Problem iwewe haukwanisi kuda kumbondi kumbondi encourage unongoda kungondi discourage pane zvese zvandenge ndichingoita because iwe uda kuzviita kunge unoziva kundidarika. Mm sha that's not good hako shamwari. Anyway ndiri kutsvagawo zve ecocash ye, ye, ye 25 US dollars. E, because pandakataura naye akati ane makazinzi ari kunoku kugokwe saka akati anoda kuti ndoisa ndo mari ivo vozomusendera mari iyoyo saka akandipa nhamba dzemakazinzi ake kuti ndimisire 1000 ipapo saka ndoda ecocash yeuyu ye 25 dollars aiwa hanzi ndimuisire 2.5 ecocash yekuti akwanise kuzokwira kubva kuharare kuuya kunogokwe Rihanna Rihanna chaiye. Ha shamwari kana usina nyaya shamwari rega iwe iwewo ndipe eco cash chete wakanyarara ndipe mari eco cash ye 25 us dollars 25 us dollars ndinayo then ukandisira eco cash ndokupa cash yako 25 dollars inini kana song yangu yazobuda uchazongoona zvaita sha mira kundibvunza izvozvo une eco cash here e hauna full stop bye bye.